makadi muZimbabwe wenyu wamunoziva ndini tete Joy tiri kuno kwaMvurumu Gokwe Midlands under Chief Jelele kwaSabhuku Mvurumu tiri pano mukati memusha wokwaDhuve kwamadai kunzwa chiitiko chikutagwa naBhozhongora nemama ZBC all sorts of social media on YouTube, Facebook, Instagram. Ichokwadi tasvika panzvimbo mumusha wekwaDhuve Gokwe kune chiitiko chemukomana anonzi Munyaradzi akaurawa. Saka tichapinda kufunga mondiziva ndini Joy ava ndovana baba varipo panhamo panapa varidzi vemwana anonzi Munyaradzi ndizvoka ava ndovana gogo varipo. Saka tichatanga nekuna baba kuti vatitsanangurire kuti chii chakaitika kuzodzamara zvamuri kunzwa nemahunga nemakuwa zvichinzizvo Munyaradzi ari kutaura ari mukati mebox achiti zvamukwanisi kundiviga mukandiviga pane zvinozoitika. Saka tichanzwa pana baba kuti vachazviintroduce kutaura kuti ini ndini ani waMunyaradzi, zvakafamba sei, chii chiri kuitika. Ya tinotenda. Inini ndinonzi Dennis F Mvurumu, ndiri sekuru waMunyaradzi, baba vamai vake. Chakaitika ndechekuti inini ndakafonerwa kunzvimbo yeZhombe, Munyaradzi ashayikwa kubva musi wa11. Ndakazofonerwa Munyaradzi pakuita sekunge paonekwa kepsi yake iri mugodhi. Ndasvika ikoko kuZhombe, takatiraya kuti tipombe mvura ikanga yaramba kupombeka. Ndikagara pasi kutukirira kuti Munyaradzi, kana uriwo uri mukati, buda ndikutakure ndiende newe kumusha. Saka injini yakazomurudzwa ikapomba mvura kwe2 hours, mvura ikapera mugodhi. Munyaradzi akanga asara ari pachena. Tazocheka kuti ndiwo mutumbi wake, takaona uriwo, tikabudisa kunze. Then mapurisa azosvika kuma11 mangwana, akataura nyaya yekuti anofanira kuenda kupostmortem kuBhuluwayo. Saka aenda kupostmortem iri mande yacho. Mutumbi wakajamba vhiki akazoitwa postmortem chiri chipiri. Isu takazonomugamuchira mukwekwe kuGeneral Hospital mumochari, tikafamba naye tichiuya kuChidoma Gokwe. Saka tave pa10 off yokuti tidarike Zhombe, takanzwa inzwi richitaura kudai box here kana kuti mutumbi waitaura, takashamidzika. Ndoda kubvunza kuti 10 off yamama kuya ndepa Zhombe is 10 off. Alright, ndobva manzwa inzwi richitaura. Ndofunga kuda mufi anga aona kunga akudaritswa area yakanga apondiwa. Achibva ati kana muchida kuenda nene kumba, inini hamusviki neni, tenai muinde kwandakapondewa. Saka isusu tanga tanzwa kuti kune masuspect. Tichibva tatena kudzokera kwekare kuSt George. Tasvika kuSt George, takadarika direct kunosvika mumusha mukwa Muchechetera. Ndoda kubvunza kuti Chitunha ichi ndo chaitaura here kuti fambai makadai. Ndanzwa muchiti makutena. Takutena tainzwa inzwi raitaura. Isi tikangofunga kuti chinofanira kunge Chitunha chiri kutaura here kana kuti mhepo here ndiyo iri kutaura. Tichibva tamisa mota ndokurangana kuti tarangana kudero toita sei. Tichibva taonesana kuti haiwa beta tidzokere nemutumbi kupi kwatakautora kwaunonzi kune masuspect. Tichibva tanosvika nawo mumusha kwa Muchechetera. Tasiya board, takudzoka kumba kwataizorora tiri. Tichangosvika pasina kana 40 minutes, ndo patakaona vanhu vachimanya kutevera kwatiri kuti uyai kuno kutownship kanonzi Mtowe. Vanhu vaimanya vandewe muraini. Vanhu vaimanya ndevatanga tabva nawo kuno. Vaitoti uyai munzwa zviri kutaurika kuno. Tasvika kuya kwaitaura munhu, takatodriva mota kudarika naye. Tichibva tanosvika tichipaka mota, panga pane mwana akanga akasvikirwa nemudzimu uchitoita kunge Chitunha chaicho chakatofa. Alright, mwana uyu ndewe kwaDhuve here kana kuti ndewe ikoko? Asi wokwaDhuve ndewe ikoko, ari muvillage rekwaMatutuka. Ndiye anga asvikirwa nemweya waMunyaradzi. Ndiye anga asvikirwa nemweya waMunyaradzi. Achitaura aitaura achiti inini musaite nharo neni. Inini pamandiisa ipapo ndipo chaipo. Asi kuti muende neni Gokwe, hamufaniri kuenda neni Gokwe ndisina mapatsa angu akakwana. Ndinoda vhudzi rangu, ndinoda mari yangu, nhengo dzangu hadzina kukwana. Asi aichema nevhudzi rake kuti vhudzi rangu harina kukwana. Akataura zvekare nekuti
pamugodhapo pamandibudisa pamugodhapo ndinoda vhudzi rangu. Indai munotarira ipapo mutore vhudzi rangu. Kana mukatora vhudzi rangu, kana dhiraivha iwe uchida kuti uinde neni kumba, unotobatisa vhudzi rangu muruoko wodhiraivha mota ndokuti ukunde kuinda neni kumba. Asi mugodhi wanga uri kupi? Mugodhi wanga uri pazasi pekliniki yeSt George. Imi muchibva kumugodhi makamatarisa here kuti mapatsi emunhu hapana aripo? Hatina kunge tatarira kuti hapana. Takazotaura inzwi pamakazocherechedza. Tamubudisa mugodhi musi wacho achienda kupostmortem. Takaona ane saini inenge banga rakapinda pamusoro peziso. Kozoita bhemba rakaita serakatema kana kuti ibheura redemo kugotsi. Saka zvimwe hatina kunge taongorora kuti amire sei. Pakataura inzwi ndo pamakatozvo. Pakataura inzwi ndo patakazoona manje kuti zvechokwadi haana vhudzi rakang'uriwa kana mapatsi kuti tiongorore. Hatina kuzoongorora kuti rurimo here because nyama dzake dzansaiti kuti mungatarire akubva kupostmortem. Saka taamumusha umu timasvika mukati memusha umu pane chizukuru chakatanga kutaura chaiti kudii? Tamaiti chasvikirwa ne Alright. Pamatownship anonzi kuMtogwe ndo kwatakadaidzwa ikoko tikamanya nemota tichinosvikapo ndofunga kudai 3/4 of a kilo. Saka tasvika ikokoko ndobva tanowana mwana uyu ndiwe chikomana kudari kumusaizi yekuma 30 kana 32 years. Akatoita sekunge akasvikirwa nemudzimu. Tingangoti mudzimu wanga wakasvika because saini yacho yanga ichiratidza kuti munhu akatofa. Achitaura zvaaitaura achiita songe ndiye Munyaradzi kurerwa kwake kusvika gore rake rekuti azokandwa mumugodhi. Kana zvichitaurwa muchishona zvinonziwo mweya waMunyaradzi uri kutaura pachi? Uri kutaura pamunhu. Mweya waitotaura pamunhu. Nokutaura kwake zvaitoratidza kuti ndiye Munyaradzi ari kutotaura. Achiti kudii? Achiti inini ndakarerwa nambuya. Ndarerwa nambuya vachindibikira sadza. Kutambura kwangu ini ndobirwa mari yangu ndourayirwa mari yangu vhudzi rangu rotorwa mapatsi angu haana kukwana. Ndinoda kuti munondiisa kumba kwambuya kwa mai vangu mai vakuru mai Edias kwandinochipiwa sadza navo ndichidla. Saka tichibva taziva kuti ndiye aigara pamai Edias achipiwa sadza ipapo. Saka ndiye ari kutaura semweya semudzimu waMunyaradzi. Ndobva maita sei? Panguva iyoyo takaenda naye kuimba yagogo kana kuti vatete vake mai Edias. Tasvika paya ari pakutaura kudero pakaita mai vanove ndivo vakamuzara mwana uyu mumhuri yacho yekwana Matutuka. Vakamurova kumusana vachidzinga mhepo idzi vachirira ndimi yemweya. Vakamudzingira mweya uya ukabva wabuda. Saka ivo vachibudisa mwana uya pamukova vakarwisana naye achitoramba kusadharira chaiko kuita songe pave nehondo isingaiti kusvikira mwana waye vaenda naye kumucheto kwechivanzi kunze kwamusha uko vakatora nguva ari ikoko. Pane zvatisina kubvunza. Nhasi date iri kuti 12 September. Munyaradzi akapondwa musi wechingano? Musi wa 11 August. Toti pane mwedzi ne2 days ndizvozvo. Mwedzi ne2 days. Saka izvezvi Munyaradzi chitunha chake chiri kupi? Chitunha chake chiri kuSt George pamusha paMuchechetere. Paakati ndisiyei ipapo. Ko pari zvino ndobvunza ini kuti ivo vekwaMuchechetere vaona kuti chitunha chauya vakazoteera here musure kuti ndo zvaitwa nevana vedu pada kukorokoza ndindo zvatutaura kwaanga ari wanga achishava nditi vakazotevera here kuuya kunoku kwaMvurumu kuchidoma kuti ndo tauyawo tisu takapara mhosva? Varambotevera kubva ikoko kuSt George kwatanga tiri tine pataizorora tiri. Havarambosvikapo tavapa nguva yakatoti rebei ndofunga takaita idei and half. Havarambosvikapo tikamuruka tikauya kuno kusvika pari nhasi tave ne7 days dzakakwana tabva vasati vauya kusvikira nhasi havasati vauya. Nekuti sinoziva kuti kana mhosva ichinge yaparwa nemwana kana mwana akatiza vabereki ndo vanouya kana kuti wamitisirwa mwana wako kana kuti amitisa wacho ati vabereki ndo vanouya kuti isu tisi takaita sei takapara mhosva. Saka ndo pandiri kubvunza kuti pane question mark kana vabereki vasati vauye nekuti mushoko ndiwe kuungana kudai hauzi ndiwe ari umwe chete asi kuti makawanda nditi munoma Mvurumu nyangwe dai vepano vakaramba vamwe vanoti vana bamni nanasekuru hatiungane nekuti paitika mhosva. Saka kana vasina kuuya kudai zvetwa sei? Ndanzwa kuti mapurisa akauya kuno kune zuro. Ichokwadi mapurisa akauya
tikakonana nawo pakuti vanga voda kuti isusu tinotakura mutumbi tizoviga, isi tikati hatikwanisi kutakura mutumbi uyu nekuti unoda mapatsa awo akakwana, nekuti mutumbi uri kutaura uri kutoda kuti isusu tikamurudza tikava nawo kuno mhuri yekwadhuve yese kana yekwamvurungu inoparara. Saka isusu tiri kukundikana kuti tinotakura because pane danda rakatoiswa mberi kwedu kuti hamukwanisi. Ndakanzwa pachitaurwa paaudio yamakafona muchifonera Bongo Zhongora muchiti mutumbi wakataura kuti kana imimi mukandimbunyikidza kuenda neni kwamvurumu munobheuka nemotikari. Ichokwadi kwaitotaura kuchinzi mapatsa angu haana kukwana. Kana mapatsa angu akwana unotobata vhudzi rangu kuti udhiraivhe mota. Kana usina vhudzi rangu irero mapatsa angu akwana asina kukwana hamuendi neni, mota inotobheuka munzira munosvika maparara. Alright, zvizva mukuda kubatsirwa imwe ukadhuve nemamwe madzimambo akateerera ari kunzwa chirongwa izvizva mungada kuti ndingati chimuchishona advice kana kuti zvingabatsirika kuti mukwanise kuviga mutumbi wenyu kuti izvezvi makagara pano mukutaura kuti maane nguva muri pano ndizvona mai zvizva munoda kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe kuti mukwanise kuchengeta mwana wenyu. Isusu chikumbiro chatanga tinacho isu changa chiri chokuti iyo mhuri yekwamuchechetere nevamwe vacho because big number iri mukati mechiitiko ichi ngavabatane vauye titaurirane, hapana bongozozo rinoitika sezvo nyaya yakanzi yave mumadzishe. Madzishe anenge ari pakati pedu vakasunungura kuti hakuna noise inoitika. Madzishe achitonzwawo kuti pane zviri kuitika here kuti vekwamuchechetere nevamwe mhuri dzacho dziriko vari kuwirirana nesu here kuti pane zvinoda kubhadharwa, vauyawo here nemapatsa acho. Kana mapatsa acho auya nezvinoda kubhadharwa zvacho kunyange zviri zvidiki mapatsa akakwana tenge tichingotaurana tichienda mberi, hapana chakamboipa toviga mutumbi because period yacho yanyanyisa. Alright, saka tiri kuti kudii kumhuri yeZimbabwe, tiri kuti isusu mhuri yekwadhuve iri kuti iyo uyai tiite sei titaurane. Tinoziva kuti kune vamwe vanoona ari kuSt George, vamwe vari kuSengezi vanogara vachitaurasa mapurogiramu edu. Mhuri yekwadhuve iri kuti hatipo pakusimudzirana matemo, asi tiri kuti uyai titaurane. Hatina ukasha, hatina hondo nemi, asi chatinoda uyai titaurane. Dai wanga uri iwewe wakaponderwa mwana wainzwa sei, kana dai ndanga ndirini ndakaponderwa mwana motadza kuya kuzotitaurane wainzwa sei. Vari kuti mapurisa akauya pano nezuro vachiedza kuti vaonesane nenhau yekuti Munyaradzi anochengetwa paanochengeterwa paachavigwa, asi vakati hatikwanisi nokuti isusu hazvisi mukati memaoko edu, tiri kutotyawo nekuti Munyaradzi akati mimi kana muchida kudhiraivha motikari munotofanirwa kunge maane vhudzi rurimi neziso rangu. Saka kuti isu tinototyawo nekuti Munyaradzi ndozvaakaita sei zvakataura. Ichokwadi here kuti guva raMunyaradzi rakanga racherwa? Rakatocherwa the very day chitatu tichibva kweko. Kure kwarakacherwa kwacho riri pano pedu taitofanira kuriona tichitofamba tichienda kune taitofanira kuti tichibva ikoko straight totonoviga, asi takavhariwa nekutaurwa ichichoenda kutaura manyepo. Kune mhepo kuno kunhasi, hatizi kutaura manyepo. Ndofunga muri kutoona kuti pane vanhu vakawanda vari pano. Saka izvino takufamba kuenda kunoona kuguva raMunyaradzi ranga ratocherwa, vanhu vachifunga kuti chitunha chinouya nhasi. Setsika yedu kuno kuguva zvinonzi kana guva rigoni kurara rakadai, asi iye zvino hapana zvingakwanisa kuitwa even nanamambo, nekuti izvi hazvistori mumaoko ani evekwadhuve vacho, nekuti Munyaradzi ari kuti hamukwanisi kutisvitsa pano. Ende vari kuti iwo inzwi ndakataura vari pa10 off tichiti ini mukatiramba muchiita nharo kuenda neni kuchidoma kwamvurumu mota inoita sei inobheuka kana kuti vamwe vanofa. Saka izvino takuenda paguva racho raMunyaradzi tinoona zvishuwa kuti guva rakacherwa iri, asi kunema ndofunga muri tichibuda Munyaradzi zveshuwa akapondwa ndochitiko raMunyaradzi ndoguva rakacherwa raMunyaradzi kabva rakaiswa duri. Ndakakura ndichingonzwa kuti kana munhu asina kuvigwa munoiswa duri. Ichokwadi
nhasi ndazvozvionera. Ndoanonzi zvinotyisa, zvinoshamisa, zvinoera. Munhu uchishona vanoti haendi nyore. Ndozvandazoona, ndakakura sandambozviona, asi zvino ndazvozvionera ndega kuti munhu harovi. Ndoshona takakura chita sei tichinzwa hanzi ndo matanda. Saka chii chakakupai kuti muchere kumba iye Munyaradzi asati avepo? Madhezi ake anga anyanyisa. For even command yatakapuwa neari mumochari aitotaura kuti straight from here motonosvika muchidini muchiviga munhu uyu, nokuti agarisa nyama dzake hadzichaiti kana kutarisika hazvichaiti. Saka isusu tichifanira kuti tiwe tichiisa munhu muno mugomba taitofanira kutoviga musi wacho iwoyo, asi kuti takazotivhara manje manzwi atakanzwa mutave pa10 off. Alright. Saka vari kuti ivo zvakafanana nezvaingoitwa zviya zvokuti kana munhu aora kana kuti afa neCovid haagoni kuvidza zuva saita sei avigwa. Saka zvainzi nyama dzaMunyaradzi dzaora uye akutonhuhwa. Saka ndosaka vanhu vakafanana sei kuchera guva varatidze guva racho. Saka ndokuma mukutoona guva raMunyaradzi rakatocherwa asi Munyaradzi hapana. Nhasi dheti riri kuti 12 September. Nguva dziri kuma 5 ende vanhu vese muri kuona pana vari kuitinesa vana bvudzi jena nanamai vari kuona nagugu varipo ichokwadi hakusi kunyepa. Kune vamwe vambonyora makomenti vakati kunyepa, vakauya kuinbox vakati kunyepa, ndikati no, all the way from Harare. Ndikati regai ndiuye kumusha kwangu kwandakaberekwa ndinoona kuti chiitiko chiri kuitika ndechechokwadi here. Bhozi makomenti amamuchinyora muchiti hakunyepa chichi Gokwe taijaira zvimwe zvinhu zvainoita ndezvekunyepa. Ndosaka tati titerete video kuti ichokwadi ndo zviri pandoda kukumbira mama 1 vataure. Ichokwadi yekuti akapondwa mwana uyu, nokuti ndini ndange ndichigara naye akapondwa Munyaradzi, vakanokanda mukuti akapondwa. Saka izvozvi zvoitwa sei naikoko? Ndimi makakura kudhara zvofambiswa sei, koitwa sei? Ngavangouya avo vanove ndo vane mhosva vahotaurirana nevekwadhuve, kana vataurirana vakaripirana voviga mwana, nokuti nguva yatoreba. Kana vachibvuma mhosva yavo ndivo ngaauye, asi vanofanira kuibvuma nokuti vakatoita. Right. Saka pane umwe anoda kutaura. Taurai sekuru. Ini ndine chikumbiro chokuti vanhu vekumhiri koko isusu vekwade matsika vekwamvurumu hatigoni kuvambuka kuenda kumba kwavo. Ivo ndovabva kwakuuya kuno vachitaura nesu tiwirirane tigogama nemurunyararo. Hatigwi navo, hatitukani navo, hatiende kana chimwe chinhu. Tenda Munyaradzi vamubhadhara. Chiitiko ichi chagara chichizikama munyika kuti munhu akapondwa tobhadhara chete chete. Saka tiri kuti isusu mhuri yekwaMuchechetere kungadai kune vana vakaita ruvezera rangu ama 2K nekuma 90s nekuma 80s, pada vakuru vanonoka kufunga sekuti pamwe vakukanganwa vakura. Kune generation ichazoteera nekuti hanzi ngozi inotevera kurudzi runotevera nerunotevera. Kana muchizvinzwa vekwaMuchechetere vakadai vakapararira nenyika dzose, pamwe muZimbabwe vamwe vakabuda, ndinoona vazhinji vanoteera maprogramu, vana vakabva muno maruzevha vanoteera maprogramu vachitoti dai maita dzimwe news dzekumushatidzwa zviri kuitika. Kana muriko vana vekwaMuchechetere, vakuru vepano vana bvudzi jena nana gogo vari kuti uyai titaurane. Hatizi pakuti tinovane kana kusundzira matemo zvatambotaura tiri mumba. Uyai titaurane kuti mweya waMunyaradzi uite sei, uzororewo. Kana achida kuripwa toona titoripa sei. Kana mama katengwa, advice yandingakupai vakomana, kana mama katengwa chitoita nekwazviri kunotevera. Kana maida kuita marituals nemarurimi neruziso nevhudzi zvaMunyaradzi, motoona kuti matevera kwazviri, nekuti tinoziva kuti vanhu vanoita zvemarituals havazvirasi zvinhu zvanozvichengeta vachida kupfuma. Kana makaita izvi mwakatumwa nemunhu zviringa nemudulo, nekuti ngozi inoramba ichivapo nekusingaperi. Saka kwandiri tete Joyce, kana ndichikumbira mvumo kuti ndingakwanisa kusvika kune Chitunha here ndinotora dzimwe news ikoko kuraini reikoko kwaMuchechetere. Muarea
vangakuona ise ndinge muchitora news like zvavakaitawo kuda musi weSunday vane news dzavakatora vakabva vapinza kuZBC saka isusuwo takada kuzokorekta statement dzacho because takaona mastatement acho sezvo tiri vabereki takanobudisa mwana mugomba takaona kuti statement dzacho dzanzi dzichipesera dzichisiya dzimwe nyaya saka takazopindirawo kuti titaure chokwadi. Saka ndofunga pane zvimwe zvakabuda paZBC sekutaura kuri kuti asekuru vadhuwe vari kuti pane mamwe statement ekunyepa akataurwa nemhuri yekwaMuchechetere. Saka sekuzwa kwamakumbira ndichikumbira authorization yasekuru kuti ndiende kunotora news pane Chitunha muchitoonawo zveshuwa. Ndofunga guva mariona mhuri yekwadhuwe iri pano yakaungana kuno kwaMvurumu kuchidoma. Saka tichaenda ikoko nekupiwa kwandaita mvumo nemhuri yekwadhuwe kunotora news izvo zvokuti vachandibvumira kana kunditendera mozira maoko mangu. Chandongoita kukutendai nekuburitsa nokuti kune mashoko akasiyana akunyepwa nevanhu vachitaura kuti hai nhema ichi ndosaka ndashinga kubva kwaHarare kuti ndiyo kuzotora news. Tinotenda chaizvo tinotendera kwamakaita kudaro. Saka tichange tichinzwa muda kutaura here sekuru muda kuya ngavabudavo sekuru hazvina kumboshata wandakafamba naye Alright, ndova vakafanana mhino dzacho. Aiwa tinokutendai asi vazhinji vari kungoti rambai makazvanya musabvume kubatirirwa kana kumbunyikidzwa. Uye chero mukabvuma kubatirirwa kana kumbunyikidzwa mugoni because hazvisi mumaoko menyu. Munyaradzi ndiyari kuti chii? Handiri muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Kwanzi uyai isu hazvisi mumaoko medu nekuti Munyaradzi ari kuti imi mukaita izvi nezvimwe zvamuchadii zvamuchaona. Saka ndofunga mazvinzwira. From me Tete Joyce reporting the news kuchidoma kwaMvurumu under Chief Njelere ndisabhuku Mvurumu anditika ndinokutendai Tete Joyce.